Aitwa Alice Kuswakusha. Takadzingwa pamba nehanzvadzi anova ndiye ari kuzviteexecuta akasadzwa nevanhu vatatu. Tiripo 7 mumhuri isi tisingazivi, saka takadzingwa pamba musi wa4 November. Hatina pekugara, pamba tanichigara tiri vatatu, ini nasisi nehanzvadzi yangu. Tiri kungoti nhasi tarara apa, mangwana tarara apa. Vazukuru ndakatochengetesawo. Amai vacho vakazondisira meseji vanzwa kuti handina pekugara nevana nezuva. Meseji yacho itorimo mufoni, saka vakazouya vatora nezuva. Havana pekugarawo, vari pemunin'ina wavo ndipo pavari apa. Zvokuti chicho changu ndachida kuti tidzoke mumba. Nyaya vakatifojera masignature evanhu 4. Nyaya itori takaenda kukoti musi wa12 yekufojerwa masignature. Saka akanga anzi rimandi, atori pabhero wakauya naloya wake. Saka tichadzokera kukoti musi wa23 January. Dambudziko rangu ndachida kuti tigare pamba, saka ndichikumbirawo kuti mundibatsirewo. Pamba peri pa57 Sanyanga. 57 Sanyanga. Mwana wangu akashaya. Kuri kustodhati here? Pastodhati. Mwana wangu akashaya musi wa31. Ndiri pakati pekuchema mwana. Ndobva ndakabva ndadzingwa. Uyezve patai takagara nemwana kudaro, mwana aishungurudzwa. Achinzi pana kufanirwa kugara mwana wemukwasha ngaende kumba kwavo. Aibvisirwa keteni mutenyu. Aitorerwa makumbeza asina kupfeka. Pamunzi pangu vairara panze. Saka ndatambura kudaro. Muri kutaura amai nezvekuti muri vana vakasiyirwa imba. Baba vainzani uyezve amai vainzani? Baba vangu vaitwa Vitalis Zvomuya, amai vaitwa Teresa Tigeri. Saka akatidzinga pamba. Vese vakashayika? Vese vakashayika. Akatidzinga pamba mwana ihanzvadzi yangu. Asi baba pavairwara akatodzingawo baba kumba kwake kuti naye haana kukwanisa kuyozochema baba. Akatozongoya musi wekuenda kumakuva pachechi paRoma tichienda kumbuzi. Achibva kumbuzi achienda kumba kwake. Anga asingambona vabereki vacho baba naamai vese. Ezvino mukadzi waanogara haana imba here uyoku? Ane imba yake kuchitumbisa. Ezvino mukadzi waari kugara naye akamupa pisota, asi ari kumubikira sadza akamupa. Saka shungu dzenyu amai tichipedzisa hurukuro nemi ndedzekuti nyaya igadziriswe muchinge muchizoka mumba yevabereki. Tidzokere pamba yevabereki nekuti isi atagara hatiende kumba kwake, hatibatsiri kana nechekudya kana nechi. Airambidza kuti pamba paiswe maroji.